Vakashata vanonetsa kujaira murudo. Wait. Whoo! Guys. Hi guys. New hairstyle manyama. When I guys. New hairstyle manyama. Guys. When I guys. Mamukase guys, mamukase. Darudunura guys, nasinda sorudunuka. Ruva marango zviri sei alisi bakeki zviri sei ndasorudunura guys. Nasinda rudunura. How is the new hairstyle, guys? How is the new hairstyle, guys? Iri boy hairstyle new one. Iri boy. Maria zviri sei guys. Manje hairstyle yangu iya muri kuona guys ndo yandokubuda bune. Hanzi natural. Yes, it's natural. Hanzi ndiru KO na Stanford. Indogona kama vanhu vancheta ndigona kuruka zvimwe guys. Saka muri kuona izvo ndoda kutobuda. Apa ndotobuda. Mazvimumba uri kuseka hairstyle yangu. Look at my hairstyle. Hairstyle manyama. Iyo. Hairstyle manyama. Kanzira Mavis murise. Ndiri right zvokuti Mavis, how are you? Yes Wayne zviri sei. Sandra, how are you? Zviri sei. Hairstyle manyama guys. Muri kuona hairstyle yangu manyama. Zviri sei guys. Muri sei. Muri sei muma streets. How are the streets? Nasina ndiri business tambona movie guys. Kutoona movie cheko. Loka unyari were kuti nyepera chwe papa ndifamba ndakadaiso nasana kwandoda kuinda uko nasana nonga chita party but anyway tukuinda nemi. Anozima oi. Imi ndarukwana sisi wangu inda vati ndirudunire musoro guys. Pakurudunira musoro andi ivo vari kumonya zvavamonya izvo. Anoona. Saka ndazongoti at least handichakamiwo for some days. Ndongosiyawo zvakadaro ndongobrasha ndosiya zvakadaro. Anoona. Ndongobrasha ndosiya zvakadaro. Kanzi musataure zviri mastreet Eve erigari kuudza toda zvinyowani tivigirewo zvinyowani musatombotudza zvoti tivigirei zvinyowani ndamunozodanzi naMelly toda zvinyowani taneta neold expiring news mumastreet munenge matononoka kutiudza kutudza vangu live choto zaka Esther Remandrukai chakuinda Esther Remandrukai eskanraviro ndavauze zvemandruka Yes, no manyama. My dad's day. Azinokai box friends. And munochara kuruka sakaisa appointment asati auya. Ameno takangomirira guys. Guys takangomirira. As nice boy ndeupi. Kwanza usata atira zvemastisi ngablock. Nai block anditi. Mo block but chinonetsa ndechoti kune vamwe vanenge vatofona udhara wati unenge watofona ndatakatodzima foni yangu umba kwafoni ya screen message yankunzi SIS-MELLY ngawasatombodayira SIS-MELLY ngawasatombodayira so ini namaita wawe curious tikati kusadayira chichikuitika hanimuona tabva tatoseka tikati chikuitika zvikanzi pane zvinhu zvanyogwa but ndezva zvakambotogwa kudhara saka nyararai musadayira tikati zvanyogwa bva vaita wavada kutozobvunza tikati tione tabva tatozodambuka nekuseka tabva tatoiona tikatoiti kuna Father Diaries onai tafanira kuseka guys hapana chinyuwani chamusingazivi there is nothing new handitika chinyuwani hapana chamusingazivi ndakakuudzai zvese I told you zvese ndakakuudzai
Pana chamusingazivi guys. I told you how I delayed kuita mwana. I told you zvakaitika in between. I told you how I posted my pictures kuti chiri vana tichangobva kuchikoro. I posted them here guys. Zvese apana chamusingazivi. Ende zvakare mugare muchiziva. Asina post ndianiko. Ndiudzeo mutonodza pambela ane vana 2 ane wakamitiswa vanogara navo vake vasina baba. Ini gai ndanotora wake. Kuno kwa vanotogwa varume ndanotora wako. Go and snatch yours kwa vanotogwa. Kana vari mubhero, go and take in the bell. Bhero imomo naye maita wakunyeba. Munongonovhura bhero tora wake anditi. Naitingasora tichitwa ito. Asina chake chichunu muzisi. Ndakataura pachinyuwani apa tatoseka pano because apana tatotaura chinyuwa takataura zvese. Apana chinyuwani. Depi B watch budi say. Ndabva ndatsikama. Shamwari murume wangu ndini B watch. Say. Saka para chinyuwani guys, you know everything. You know it all. And one zvimwe information misinformation nokuza kuvenga. Chero paindogara mimba yemine andigara mimba yemine guys. I don't stay in a mine house. They can go and look ku mine kunoshanda murume wangu kuti tinemba here ye mine yandinogara. I live in my own house. That one is a fake. Go and tell them to go and correct that one. It's a fake. That one is fake. Saka, I even posted my own certificate, my own marriage certificate. I posted here. Makai ona. My pictures, you saw them. Saka, there's nothing new. Shunja kare, etika 18, 19, 20, 23 years back. 23 years back. 24, 23 years back. Tuzvakuda kudzoswa nhasi. Come on, tachembera takura guys, tachembera. Eni ndabva ndaita change of heart. Imi madiaries mimi ndabva ndave nechange. Ndoda kumbokudza chimwe chinhu madiaries. Takamboya panapa tikaita nyaya yamazuva apera apa. Tichiti toda kudai ndazodecide guys. Awa ndave nechange of heart guys. Ndazoregerera father diaries. Guys ndazavaregerera. Ndavaregerera naye antika good decision. Tavaregerera madiaries. Saka father venyu alucha continue. Vachiri father venyu anditika vachiri father venyu ndichavaunza. Yes. So ndichavaunza pa live ambotaura nemichero sakasaburisa face. Muchataura nawo kuseri. Animona. So ndavaregerera. Saka father diaries guys ndavaregerera. Vachiri baba venyu, vachiri baba murume wangu. Mazvinzwa, vachiri baba venyu madiaries. Handitika chisayo kama love nemaningikiri, nemalove nemalike sekufarira baba venyu. Chisayo kama love nemalike sekufarira baba venyu guys. Ndavaregerera zvisingaiti. Ndavaregerera kuti ende vafara singaiti. Kwai ndiani wadigonera ndaregeregwa ndikati waregeregwa zvivi zvako. Chimbotivigirai zvinyuwani, bring new things guys. This is old and stale news. Bring new things. Ndavaregerera guys. Ndazosati kuti murume arambi kuchihure. Ndakuda kuti iko zvino ndoda kudono guys ka pandinenge ndakachera mushonga wangu pandinenge ndakauna pandinakanamatira ndoda kutonowedzera. Wakachera wega. Ndakachera ndoga saka ndoda kutonowedzera. Andimaona ndoda kutonowedzera mushonga wayo kuti unyatso kufa yacho kutoti unotofira pandiri. The rest kangamwa noise, it's noise guys. Imsatambe guys, nimsatambe ne 20 chakadaro yezu nemunhu. 20 chakadaro toshwa guys kana nemomu nanidza kakwana nondigira anouya ne past ye 25 years ago. Past yangu ye 25 years ago andakakudzai. There's nothing new. There is nothing new. I told you everything. This is 25. Ndine 21 years ndine murume wangu guys. 21. Saka zvamuri kuona izvi 25 years ago. Mukunzwa kungoti zvimwe ka ndisingadi kuzoinvolva vanhu. Anoona but ndikazotaura onchi ndindoinvolva vanhu kana ndikuva protector but ndakazova involva manje ka zvoda kunge ndikuita hondo nevamwe vanhu vandisina hondo navo. Anoona saka ndizongo zvimwe ndozongopota onchingo skipper also takuinda kesa Sunday tose. It's raining. Yes, it's raining but you are going. Let's go. You need to show your date that you've put lipstick. Hi, wow, patience vanoto kumama chaiko. Father diaries varimo vakanzi ndini B watch ava ndo father diaries. Mina ndikutaridze father diaries ndaona mu comment section. Ngendivhe ndavapina afa. The father himself. The man himself. Divava. Saka guys, hande takuinda manje. Let's go. Yes, ndiri kunoko. 7 more months ndiri kunoko. 7 more months dzimwe ndiri kuno. Ndiriko. Hapana kana chinyuwa ndemotika itipuwa haidi kana kuti pamela tamira puwa zvinyuwani wena. Piwa zvinyuwani. Iwo unodove nevana 2 wakamitiswa muno mu UK iwo unotori nawo wakatoita ipasti yako yakudhara. Guys, network yanga yatiza.
Network yanga yatiza, guys. Put your seatbelt on. Network yanga yatiza. Network yanga yatiza. Network yanga yatiza. Yadzoka network, guys. Network yadzoka. Network yadzoka, guys. The network is back. The network is back. The network is back. Chiwanisa mushamba zviri sei. Saka guys, yes. Nangoti musiva hapana kana zvinyowani. Todawo zvinyowani. Ngavambotigirawo zvinyowani wedwe. Izvi zvinhu izvi ndezve 24-25 years back. Zviri kutaurwa nhasi. Zvandakambokuudzai kudhara. Zvambobuya futi. Ndikazofotoredza kuti ndikuudzei. Saka takatokuudzai kudhara. Hapana chinyowani. So, Pamela, Ivy, Heidi, hapana chinyowani. Tivigirewo zvinyowani. Iwe utonyatsoziva kuti kuna zvinhu zvanditori ivavo zvekutodaro. Ende hauna zvaunotoita. Ndo zvitoripo. Itofarira kutojairira kutoti baba ndo mukadzi wavo zvichitoenda zvakadaro. The rest is noise. Ende muzoti ndakavatovaregerera. Ndakavaregerera. Ndakuda kutombova tamba